16 December 2024 ndadzoka zvekare muri yeZimbabwe nema-updates zvinhu zvese zvinenge zvichiitika. Kana uchingoona ndatoya kudai so chibva uziva kuti zvatotanga. So kana uchiziva kuti unodedzera kuti pasi nayo tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanupf iboikane. Right. Nyaya yakamira yakadai so panapa nhasi. Regedza titangire panapa pari kunzi if current Zanupf internal fights are not resolved amicably, this could mark the end of it. Tensions are so high and there are high chances of a terrible split, if not possibilities of state security threats. Losing factions may work with opposition to discredit the other faction. Vauda kurova paper 2 ya 2017 ndo zvazviri kungoedza kureva panapa. Unoona kuti kuma days ana 20 kuna ticheri kubva tingoti kubva 2013 zvichienda kusvika kuna 2017 pepe. Chakaitika ndechekuti those guys vakatozotanga kungopa vatanga kugadzira factionalism pachavo. Avadi kuti zvizikanwe kuti inenge iripo but ndo zvavakatoita. Team Lacoste and G40 vatanga kutorova vakadaro. Saka ndo imwe iri kutambika iko zvinhu vari kurovana chikuseri but pari kunzi mafights acho manje ari kuramba achienderera. Vakaramba vakadaro vari kusplita and these guys vari kubudisa nyaya iyi. Munongozviziva kuti kwaona vatotaura komana vanenge vachitoonera vanhu vekutoti usatambe kana muchiremember team raya rakafana kuti vanhu vakandafana nabajukwa kudhara kuti anenge achibudisa information chaicho iri authentic because vanenge vachiswera vese. So garai makangwarira kune vaya vanenge vachimhanya vachiti 2030 amenoti muchafila sei kana kuti muri kufila sei because zvinhu zvakadai so izvi azvimisike something yekuti zvekuti zviri unstoppable zvekuti munoita dzungu muchiti ndisi macomrade takazodai amenoti chicomrade chacho musasara muchichiita muchichiudzani because hakuna chisingapereka. Imagine kuti vanhu vakaita kana sana Jim kunaka zvekuchegoreriya vakazongorikana vatonzi vabuda mupati yaya neutsinye waitwa nevakomana vaya vaya kudzemura vanhu kwavaita muZimbabwe vobva vazongonzi vairikana vanzi vabuda kubva 2008 vachingodzemura vanhu but vakazongonzi chibva zvadhakwa zvavharana. Saka zvinhu izvozvo zvichiri kuuya something is about to happen. Ndo zvinhu zvandiri kusangana zviri kungoedza kutaurwa this post yatiri kuona panapa. Tiri ipapo ndiri kusangana neimwe nyaya panapa. Vanhu ava kava Zimbabwe inenge iri kutoita problem yevanhu vari kupengereka. Pari kunzi over the weekend more than 1000 fish were found dead in Lake Chivero according to the Zimbabwe Parks and Wildlife Management Authority ZimParks. In a statement issued on Sunday December 15, ZimParks spokesperson Tinashe Farao attributed the fish deaths to possible poisoning caused by sewage runoff from the Marimba area. Do nyaya iripo kumana mukatarisa kana zvakaitika kale kuleke kwacho fish kungofa kunga amena meno. It's something chekuti vanhu havachatombochengetedze zvinhu kana kuti kurespecta zvimwe zvinhu. Aiwa vanhu respecta fish ka dzinongofa mafiri akadaro iwo kunzi mazini kirikini kungovhurira sewage chingoenda niko panoda kuti pagadziriswe but I don't know kuti iyo munoiona sei but ndo matongero ari kuitota vamwe vanhu zvichitoitika anda kutonga kwevamwe vanhu izvozvo zvinhu zvinotongosiririsa. Tichibva ipapo ndikusangana driver weconfusion honorable Tino Machakaire. This guy I'm telling you anozati zvinhu zvake zviri pama sometimes anombotrya kuti umboyo uchitrya kureason no nemaZimbabweans pamwe kuti munhu kuti anenge akamborowa 1 or 2 mabooks plus tumariwo mbichana tungetwapo. Saka sometimes anombotrya kuda kushandisa common sense achireasona nevamwe vanhu but nhasi ndiri kuona imwe post yake ari kufumurwa kana kuti exposwa na advocate Fadzai Mahiri. Ndo nyaya iripo pari kunzi why is Minister Honorable Tino Machakaire claiming that Sophia, a humanoid robot developed in 2016 in Hong Kong by Henderson Robots, is Zimbabwe's first humanoid robot? Why are they preparing to launch a 2016 invention already developed in another country and passing it off as their own? How can the future of AI in Zimbabwe be bright when you plagiarize so brazenly? We need new leaders. Machakaire anga kaposta ka yeji robot chujeje manje. Saka Machakaire ndo panga kuti the future of Zimbabwe in artificial intelligence is very bright as reflected today on the occasion of the launch of Zimbabwe's first humanoid robot at the University of Zimbabwe. Saka uri kuona kuti
information iyi nyatsoripo ndeyekuti chirobhoti chakagadzirwa kuchina zvapera, zvimwe zvese zvamava kutoudzwa madhirama, iyo information iri apa verengai mega munyatsozvionera ipapapa. Chakagadzirwa kuchina ndo zviripo kuHong Kong, zvimwe zvamava kutoudzwa kuZimbabwe madhirama nemuchitongonyeberwa. Asi vakomana vacho zvikundinakidza kuti vari kufumurana vega politician ipapo, ndo zvinhu zvinondinakidza. Hatisisi tadaro kuna kuzoti ndikule ndangachifumura, ndangoyo nenyaya ndatongopfura nepapo, anenge azosara akatsamwa ina handisiri ndienda kutsamwiso. Ndo zvinhu zviri kutaurika panapa. Ndichidarikira mberi ndiri kuona imwe panapa nyaya pari kunzi chamisa begs for patience. Ari kuti vanhu be patient. I think presidential dinner munenge kunge vazhinji makaiona pane zvinhu zvaaitaura achiti iko zvinezvika pakuda kuti the new is coming, ende kana chitaura zvekuti the new is coming hatikutaura zvidiki but tikutaura zvihombe. Ndo mashoko aibuda ari kutaura kuti aiwa tikutaura zvihombe, ende vanhu vakawanda vanotanga kupanika vakatanga kuti ari kutaura politics, vangohanzvenga zvake vanti ndikutaura prophecy. Cause anoziva kuti akada kutaura kuti akaendera mberi vanzi ndakada kutaura kuti zoni tikuti the new is coming, tinozoona mangwana vanhu vakagara apo makagarirwa muchinzi maudzwa date kaimiro ari kuvhura rini imwe pati, ndo zvinhu zvaitrai kuti asi kunzvenga oni vanhu ivava unotosvika marivals ake acho anotyisa umana zitori monti anotogona kutotanga tororovera vanhu izvo zvekutiudze date. Kwaoneka uri pakamera ipapo unogona kuona vakomana vashanya mumbokoko right, toda kunyatsonzwa kuti day racho rakataurwa rini. So zviriko zvinoitika. Gift Ostalos ari kupromisa kuti toda kukuzadzira National Sports Stadium. Pane zvavari kuda kutoita ipapo ndo zviri kutaurwa, because Walter Muzembi anga ari kutaura zvekuti I don't know why mapolitician vachimhanyira kuda kungoita marally avo pama open spaces so that manumbers havazoite se vanhu havazonyanyojudgwa stere kunzi ndinganga asina kuzadza rally, ndinganga asina kudidididi chinchi. Example yapiwa ichitorwa neku MK Party in South Africa iye ndo anniversary yavo ivaite 1 year anniversary. Saka Muzembi ndo paita ruchiti but why is it mapolitician vekweduwo kwasadza vasingadi kuita something like this. Ndo something yacho irikutaurwa naOstalos achitopindura achidedza kuti aiwa toda kuzadza national racho iroro tototanga mobilization by order. Ndo zvaari kuedza kutaura. So these guys vari kuweka so hard, they are working so hard kuti vaunze chimwe chinhu chinyowani, kuti vainze order munyika, because time yareba vanhu musina something musina politics muZimbabwe kana kuti a new political party inoita zvine musoro, musina opposition. Because tingatarisa vakomana vemaopposition ava chinenge chinzi chiri kuitwa vakasara vacho ava kuti tonyatsotarisa kuti ningi atori politician chaichai unotozvishaya kuti chii chananga chiita. So muri Zimbabwe ndo maupdates andinawo ndangoya nawo ndakakubatirai. Munozviziva kuti inini handingokusiyei makadaro ndisati ndabuda every time ndwanzwa kusiyai muchiteerera something. So ndine audio ndoda kuti musare muchinzwa ine zvinhu zviri kukomendwa nevanhu about the current situation yezvinhu zviri kuitika muZimbabwe. Kana uchinge une zvako zvekutaurawo something to say, namba ndidzodzo dzinenge dzichibuda pascreen, unongosenda audio yako ipapo. As long as wakangodzidaila zvakanaka, there is no need yekuswera uchiuya kunotsvaga kuita conversation neni, chingobairira audio yako inongosvika automatic, tobva tatoiona, tobva unozongonzwawo yauya panapa kana ichinge yatese yequalify kunge vanhu vauya vachiteerera. So namba ndidzodzi dzendakusiyirai, muteerera this audio mundiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Saka kuti kansela ari dunderhead asina kuenda kuchikoro kana kuti asina kusvika grade 7, kufunga kunomukurira. Nyika yatadza kusupply mablankets kuchipatara chiri kuruzevha. Just imagine chiri kuruzevha. Umwewo munhu ane mari yake akati achirega nditenge mablanketi since vana vari kungofa, atenga mablankets. Handizivi kuti chinhu chinonzi chipatara ndecheZanup here kana kuti ndechevanhu. Because kana iye asvika ane right yekuita yakanyanya simba sei yekuudza vanhu vepachipatara kudzoserai mablankets kwamakatora. Iyo kunzvimbo kwachona kuna MP ariko, kuna member of parliament ikoko, kuna kansela ane simba rakatowanda kusvika kutovhundutsira vanhu kuti vadzosere magumbezi kwabva, iye asina chaari kuzoreplace nacho. Pamwe pacho panoda kudzokera kuchikoro kana kubvunza vamwe. Because kana uchifuka gumbezi harinzi ndere C ndere Zanup, kana iyo Zanup haizvizivi here kuti pachipatara pane dambudziko. Kana chipatara chiri cheZanup
havazvizivi kuti hapana magumbezi, havasi kuzwa here nyaya yevana vari kufa. Pamwe pacho tofanira kushandisa pfungwa dzakakwana dziri 5 kwete kushandisa 4 and half. Vakatopa magumbezi akatogona nekuti akaona kuti muri kukundikana uri makansela makangogara hamene mune muchiti uchingoti rezanupeti pazvinhu zvese zviri kuitika kudunhuro mangofunga zvekudzorera magumbezi chete. Dima muri vanhu vane brain dzinoshanda sewe kansela wacho. Ungadei maunganidzana mazanupf kuti vakomana tasodonhedzerawo magumbezi netriple C, dunhu rino nderedu. Saka isusu ngatitenge mablankets tinobvisa akaiswa kuti ise mamwe. Asi hamuna kana pfungwa idzodzo, munoda kungofunga zvekuti vana vafe chete. Pfungwa hadzidi kuita kunge dzine gomarara. Kana uchinge wasarudzwa nevanhu, ibatsira vanhu, ita zvawakasarudzirwa. Zvino kana kuti wakasarudzwa nevanhu, wakunobvisa zvipo zvabviswa nevamwe vanhu nekuti maona kuti makundwa, hamudi kukundwa makaita sei. Pamune musingagoni hamugoni veZanupf, mune makonewa. Vanenge kansela anofanira kutodzingwa basa iyo. Kana tichiteedza mutemo chacho wakakwana kuti anoda kusarudza kuti vanhu vafire muchipatara nekushaya magumbezi ekufuka, anofanira kudzingwa. Hamuna kuvhotera the right person. Kana vakavhotera kansela iyo muchifunga kuti makavhotera munhu ane brain, haana kana nebrain dzeso. Munofanira kutomubvisa paukansela pavhoti paiswe umwe munhu ane pfungwa dzinodhonza, dzinokakata, dzinovaka. Hakusi kuvaka kana uchiti mabhurangezi awo yawotora kuda kudzorera, mozodii kana madzorera. Pamwe pacho ZANUPF kana muchivhoteranai noungwaru, musavhoterana nekuti takaenda tese kuchikoro togara tese tozivana, kwete. Hatisi kushanda zvichizivana kana takutaura nyaya dzekliniki dzekuponesa vanhu. Aburitsa mushonga torai murape vanhu vasafe, pane kumirira zvinhu zvisingauyi, mapromisi asingauyi. Iye zvino vamwe mai vabuda runzi vaenda kuBelarus vari kushandiswa mari ma11,000 amekuti pakudii, nedelegation inenge iri kuma20. Mari iyoyo vakasafamba zvavari kuita izvi, panotonitetwa mahospital, mablankets, mishonga zvinoshanda. Vaenda ikoko, havambodzoki vachitadzoka nemhinduro. Kubva kudhara vakabuda vachingoenda tiri kuita mabhizinesi. Hapana kambani yavakabuda paTV kana paredhiyo vachitaura kuti tadzoka nekambani inonzi Nzingi yakuvhura panapa, kwete. Mapersonal, hazisi zvinhu zvenyika izvi, mapersonal. Uye kuzofamba vakawanda kana nekutotora madhenza anenge achibhadharwa nemagurupu anodhenza iwayo. Zvimwe zvacho zvoda kunyara vanhu vari mberi uko. Itai muchinyara muchiona kuti zvatakuita kaizvi zvakuita kunge vana vadu. Uchete vanhu kana vakuchembera vanoita kunge pwere. Ungonakidza nogara mudege nyika isina zvairi kuwana. Aiwa no, kansela uyo anofanira kubviswa. Ndiye dhanda idi rekupedzisira, munhu anotopenga chaiko, haatozivi kana zvaanoita. Nongoti zvaarota kuhope akutomuka achiti zviita izvi zvisingashande. Toda nyika iite zvinhu zvine kubudirira. Auya nedonation yake achida kudoneta pasiri kugonekwa, ngaitorwe ibatsire vanhu. Anenge asinawo vhara muromo wake chete, kwete kudisturba nyika, kudaro kuita kuconfuse vanhu. Chii chinonzi kansela pakiliniki? Ane posti ipi pakiliniki kansela? Kansela anozvigarira zvake kumba, atadza kutadza kutodhevhelopa area yake, oenda kunotaura zvemagumbezi. Ngatibvire kumhepo zvedu izvo.